Tinokudhokezai mabuja akanaka tauya nhau dzanyasi zuva rechinomwe mwedzi uno waKubvumbi apo tiri kubatanidza dzanozuro nodzanyasi. Zvanga zvakaita kunyangariwa apa tiri kurangarira makore mapfumbamwe nyasi kubva patisiya penga udzoke Dayton Somanje tikuramba chiti mweya wache uzorambe wakazorora murugare. Tikunyepei zviri munhau dzanyasi kamu kureketa kuno vanhu vari kuita kurwadziwa nomusoro, kutemesiwa nomusoro izvezvi kusaya kuti woita sei wotandira poi. Apa zvakaita kusunga nokuti vanhu vese vari kuda mari dzavo, vanhu vanosenza mumabhengi nomumasitoro. Paribe chizvino ipapa unobva watoita kuona kutoti idi woZiG vava ana ZiG mari vava wakaita kuita kuitira kusikira munhu wese mwoto muziso chaiko nokutoti paribe chizvino kureketa kuno womafoni wakadzima mafoni awo dande mutande rokutenga zvinhu nomari wese womasitoro womabhengi zvese zvakaita kupfikiwa paribe kana chiri kusenza wese wari kundoti tichiri kutsvaka chiri kutenderera chawabva wandoita ipapa wasiya kohyusa kauku kuri kusenza kureketa kuti anohyusa muecocash aiwa unokwanisa kutenga, anohyusa mubhengi unokwanisa kutenga, asi iro ZiG raori kana iyo mari yomunyika iyo paribe chizvino rekai tigoona ipapa kuti zvinoperera zvakaita sei, asi zviri kuita kuhwadza chaiko. Mukuru webhangi ronyika iye John Mushawanhu ari kuratidza pachena ipapa kutoti zvaanga ari kuda kuti zviitike zviri kuramba. Nozuro uno akubva aburitsa kuti kwai iyo mari yatiri kuburitsa maZiG mariya kwaita achiri kunhadziwa achiri kupirindiwa achazotanda kusenza panopera mwedzi uno. Kuno zvaaigoreketa kuti chiporipocho pakutobva patotanda izvezvi kusenzesiwa ZiG. Ko ZiG yacho inosenza sei paribe mari yacho? Ipapa chenji tichange tiita sei? Rererere wendo huno pakaita kunyangariwa. Zviri kubva zvaita kuita heno wakaibopa nokumuhwe chaiko. Rekai tione kuti zvinopera sei nokutoti paakareketa akati mazuva 40 ribodzi ndo mabhengi paanenge ari kutambira mari yomabhondi kuibenhutsa. Kuno henoti panopfuura mazuva ayo tinenge tichimboita sei kusvikira zuva ravari kureketa iro kuti kwai ndo pachatanda kusenza. Heno mabiya angu wakomana zvakaoma. Apa naiko kusanyadzi kwawo wabva wati kwai musi wechipiri tinenge tiine musangano wokudya kobhrakufesu mangwanani, vanhu vanoda kuuya koreketa noiye mukuru webhangi ronyika nozvonyaya akatura yoZiG iyi zvinenge zvitekaira sei, kwai munobhadhara $100 remadhora ekuAmerica. Naivo wachina vari kutoida mari yavo yavari kuti kwai ndiyo yatiri kutanda nayo, ndiyo yatiri kutanda. Paribe ari kutoida mari iyo. Kuno wabva wati munhu wese ndo yamaakusenzesa asi iwo wachiiramba. Ipapo unobva watoona kutoti paribe chizvino apo rekai tigoona zvedu kwazvinoperera kuti ndokupi, asi ticharamba takaringa zviri pachena kutoti mari tikandoipa kana mwedzi mubodzi aiwa panenge pachiribe chizvino ipapo. Rekai tigoona kwazvinoenda. Wamwe wari kuda kuita wana mukoti munyika waita kufara kureketa kuno kwaburitsiwa kamu kutoti izvezvi kuti upinde koita mukoti aiwa wachiri kubvunza masvomo kuopa orevhoro aye mets aiwa tiri kuramba tizvitenda kaa izvezvi zvino kwai tipinde takawanda. Wamwewo ndo watsvomwa nazvo wakatoti paribe chizvino nokutoti zvinezvi zviri kuvhiringira vanhu kwai wana mukoti wanenge waribe kugofunda metsidzo wanozotadza kuziva zvokuita. Heno mabiya angu ana mukoti mukatoti nyepa kuti ndizvo chere kana kuti manyepo zvinenge zvirotibatsira tinenge tichizozivawo kuti zvinenge zvitekaira sei. Koka tiribe kumbokuenda kunesiko tozoziva kuti zvinenge zvipera sei. Wana maringa mvura ipapa wari kuti iwo tiri kufara kukunyepa yekutoti kwai mvura iri kuuya ino mhepo yakawanda iri kutoredzera chaiko, mhepo iri kubva Mozambique papa. Saka mvura iyi yakaita kuzara iri kuita kuuya yakawanda mazuva 2-3 ari kutera. Tikati aiwa tusvinu rekai tirambe takamira takadando tinozvitenda izvozvo dai zvaenderera mberi. Wamunangarwa ndiwo waburikawo mune imwe nyaya wari kureketa kuti kwai inini ndikuda pakupinda
pochitatu asi ndiyo nyakutanda kuti 2013 ndinenge ndichiripo ko chazochinja chii. Rekai tione wagoreketai kutoti inini ndinotedzera zviri kuburika pabumbiro romutemo. Heno kuti wakasada urichinja tinenge takaringa kuti zvinenge zvienda nokupi. Nozuro panosangana mugwagwa waChinhoyi naBhengi muHarare kwakagwa iyo nyaya yemhepo iyi yakakonzeresa kuti paite mudhuri unogwa. Mudhuri wagwa nozuro kunopapfa mubodzi ndiazi kana mubodzi nowatanhatu wakakuwadziwa. Zvakaita kunyangara. Mweya wapfayu dai wazorora murugare nokutoti paribe chisvinu ipapo. Rekai tikunyepei muone ipapa zvakaburika pakatuliwa iyo nyaya yemari yonyika iyi naiye mushayawano. Agoreketa akati wanhu vari kunze kwenyika gore rapfuura 2023 kwaive magotumira kumusha bhirioni ribodzi nomazana masere nomakumi manomwe nonhatu wemamiriyoni 1.873 billion US dollars pachirungu. Apa kwaive maNGO kamuiwa vari kuda kutandanisa aya kwaive agotumirawo mari akatora mari inoita bhirioni ribodzi nozana nomakumi matatu nonomwe 1.137 billion pachirungu. Mabuja kureketa kuti vanhu vari kunze kwenyika noyo maNGO wakaisa mari munyika inopfuura mabhirioni matatu chaiwo. Kunoipapa bhirioni romaNGO riri rida kunzi rigoita sei kana iwo wakaramba wari kupusha kutoti kwai ngakuite NGO bill. Dai mutungamiriri wenyika ari munhu anoseenzesa nzeru dzache moti aigoda kusaina chere iro bhiri ruda kuuya kosunga mabasa omaNGO munyika. Wachiunza bhirioni unoisungirei? Unosiya kaa ichindoramba ichindopinda, ndo mari yakanaka kaa inopinda kobatsira vanhu munyika. Heno mabuja kuti munozvionawo zvakaita sei. Apa mari dzakatengesiwa zvinhu zvokunze kwenyika gore rapfuura zvakaita mabhirioni matanhatu chaiwo 6 billion pachirungu. Apa mari yakaunziwawo nevanhu vachiti tiri kuuya nomari koisa munyika yakandoita mazana matatu anomakumi manomwe noshanu 375 million US dollars pachirungu. Ipapa zvakadoburika pachena kutoti mari yese yakabatiwa pamari dzakatengesiwa zvinhu yakadzikira zvikamo 18 kubva muzana. Apa mari yese zvayo yakabatiwa nonyika yakaderera zvikamu 3 kubva muzana 3% pachirungu. Kureketa kuti upfumi hwenyika hwakaita kunyangariwa, pakaita kunyangara chaiko chaiko. Asi rekai tigoona kuti zvinopera zvakaita sei. Tikaringa dzirikitika dziri dzozera kwainozera izvezvi wanoda kutenga mweya wokubikisa uya dhora ribodzi nomasendi makumi masere nopfumbamwe $1.89 pachirungu ndiyo mari munokwanisa kugoseenzesa wakomana. Paribe chisvino apa. Heno kuti vanhuwo wachaita sei pakubika papa nokutoti zvakaita kuoma. Dai wari wamwe watoita kuchimbidza weInvictus nogasi raori ririko kumuzarabani kuku wachimbidza watipa peno zvaiita zviri nani. Asi kutanda tikuda kuti watibisire mapfene anogoba nokutoti paribe chatinomboya kana wakaisa mapfene aripo. Toringa dzomutambo kwai rufaro nhandareyo bhorayo yavhurwapo kare kuti igoseenzesiwa. Rekai tione zvakatambiwa nozuro. Areneo Movers yakaita iribe ikaita kabodzi. FC Platinum nokepekepe waribe kupedza nokuti vanhu vokepekepe wakaita zvinhu zvowanhu ZANU-PF chaizvo. Rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei. Tamirira kuona nokutoti kaFarai Jero ZANU-PF ndiye mukuru woPSL. Ticharamba takaringa kuti inenge ichipedziwa yakaita sei iyoyo. Apa ZPC Kariba yakajiwa nokabodzi kutwiri toHerentausi yaiye benzawo ZANU-PF. Green Fuero yakahwinawo notwiri kukabodzi kungezi Platinum. Apa Yada ikajiwawo nosimba bhora notwiri kukabodzi. Wane zuro wese wakandotamba uyu twiri kukabodzi hede idi zvakaita kuoma chaiko. Rekai tione zvanyasi Hwange yajiwa noteo 1 nokabodzi kwa 0. Apawo
ipapa zvanyasi, manika diamonds, yaja chicken inn, nokabodzi kwa0, Highlander boso ikajacho kuti Pirates inotutatu kwa0, Dynamos nobulawayo Chiefs pari baja mumwe wandoramba wari kundoti ikusikidzana hawo hwi kugoedzana. Rikaiti chiringe dziri kuitika pasi rese. Anonzi Lizeti Mariel Stein kuSouth Africa kuku wagopuwa makore 12 okugara mujere nokubakwa agoita mari inoita marandi mamirioni 13, 16 million rands pachirungu. Mbavha yakadari aiwa wakona kuipfikira nguva yakareba kudari, tikuzvitenda. KuTanzania watanda zvavo kuboya zvitima zvavo zvinosenzesa magetsi chete, hwi kuita zvokumirira dhiziri kana kudini, kwai zvinenge zvichisenzesa iwo mabhatiri kuita electric trains. Tikuramba tichizvitenda izvi, ndokuita tusvinwa biedu zvavo, tikuramba tichindohwewa rute kurova manja kuti dai wokwedu wagofungawo wakomana wanombwawo cherekani zvisvinu wachiona zvichiitiwa kuwamwe. Heno ticharamba takandoringa hedu, asi tikuzvitenda izvo. Hurumende yekuSenegari yagoburitsa makurukota aya anoita 25 pachirungu. Tiri kuona yakakuritsa, asi haiwa rekai tione kuti wanoipedza wakaita sei wakuruwo, zvavari kuronga zvo kuti zvinoenderana kupi. Tikuramba takandoinga. Kwai kunowanawo kuNigeria wakapfuriwa nomapurisa wakapfa nonyaya yekuti wari kuratidzira kuti zviri kuitiwa kuGaza zvisvinuba. Pakaita kunyangara. Apa kuSierra Leone wagoti iwo tatoti isu taapa kanyangaritsai ipapa nonyaya yayo zvinodhaka zvinokora izvo, ukoro hwakaita kunyangariwa ihoho hunoita kuita ana musombodhiya waye nayo ana guka. Kwai tiri kuzvidaba, tichazvidaba kuti zvirambe zvienderera mberi. Kunotaka kutoti state of emergency chaiyo, kureketa kuti bumbiro romutemo rinenge rambomisiwa, zvese zvichimboitiwa kuti wakone kuita kuti wese wari kukonzeresa zvipere. Rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei. Tikuramba tichizvitenda dai wakatokona kuzviita. KuMexico kwai ipapa tichazvidaba isu zvokuti tigotamba nevanhu vokuEcuador. VokuEcuador vakaenda kumuzinda weMexico, wakaenda kotora munhu angaenda kopotera ikweyo. Unobva waona kuti paribe chisvino. Rekai tione kuti wanoipedza wakaita sei ipapo. Apawo nyikayo El Salvador iri kuringira kuti itore vanhu vanopfuura vanosvika zviuru 5,000 pachirungu, wari madhokota, wari vanotora mapikicha, wari mainjiniya nevamwe wakadandando, kuti vakouye kusenza munyikamo, kwaiwada kuvapa mapasipoti omahara munyika mavomo. Rekai tione vokwedu endai konyoresawo ikweyo, peno mungandopuwawo mapasipoti omahara, nokuti pasipoti yokuEl Salvador inototi dhure idi kana uchida kuiboya. Wari kutoringira utoti ipapa watotambisa mabhirioni 5 chaiwo pamapasipoti akadando. Tikuramba chizvitenda izvo. Nyasi mazvionera kutoti chikwata choUnited chatoita kumugwirawo chikwata choLiverpool tsitsi, chikabatsira chikwata choArsenal kuti chikwire pamusoro-soro. Rekai tione kuti zvinenge zvipera sei, asi tiri kundofara kuti tiribe kujiwa, tiri kutorwadziwa kuti taruza mapoindi 2 basi, asi zvakadaro tinenge tichindozvitenda kuti zvinongotiitira zvakanaka mukugumisira. Takadaroka mabuja chirekai tigumire pano. Kwanyasi ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.